Rino izuva reSere rokuverengwa kweOmer. Uyai pana Johani 1. Inoti akanga ari munyika, uye kunyange nyika yakaitwa kubudikidza naye, nyika haina kumuziva. Akauya kuna avo vakanga vari vake, asi vokwake havana kumugamuchira. Asi kuna vose vakamugamuchira, kuna avo vakatenda muzita rake, akavapa simba rokuti vave vana vaMwari. Vana vasina kuberekwa neropa kana nokufunga kwomunhu kana nokuda kwomurume, asi vakaberekwa naMwari. Amen. Nhasi tiri kutaura pamusoro pekuva vana vaMwari nesimba ratakapuhwa kubudikidza naJesu Kristu kuti tinzi vana vesimba raMwari, tisina kuberekwa neropa kana nomunhu, tisiri panyama asi tiri pamweya waMwari. Tine dambudziko mukati mavatungamiri vedu, ndizvo zvatakataura pamusi wenomwe, kuti vanobata vanhu nesimba rapanyama panze pekuti vashandise simba ravakapuhwa roumwari. Zvino nhasi tiri kuda kudzikadzika nesimba iroro, kuti simba iroro rofange richirakidza kuzvidzora, uyezve panofanirwa kunge pane miganhu, mabaundari, mirau, tichitevedzera mirau yaishe kuti Jesu Kristu yaakatiudza pamusoro pesimba iroro, uyezve nemirau yatinotora kubva kuna Mozisi. Imi munoziva kuti kubva kare kwakanga kune magroups kana kuti vaprista vakasiyana. Vamwe vaizviti vaFarisi, vamwe vachizviti vaSadhusi. VaSadhusi ndo vaitevedzera mirau chete yaMwari, vaiti tsika nemirau yaMwari, kwete kuti vaiichengetedza, kwete, vaingoiziva vachiikudza asi vasingaiite. Kozoti vaFarisi ndivo vaichengetedzawo izvo zvavakaudzwa namadzibaba, uyezve vaichengetedzawo mirau yaMwari. Muri kuona mitsauko yacho. VaFarisi ndo vakanga vari vepasi zvishoma, vaSadhusi ndo vakanga vane pfuma zhinji, ndo vaiwanzobudikira kutemberi uko. Muri kuona? Asi mutsauko wakanga wave wepfuma nekushayiwa. VaFarisi sezvo vakanga vasina mari zhinji, ndo vakanga vakaita semiddle class, ava vari veupper class. VaSadhusi vari veupper class, vaFarisi vari vemiddle class. Saka makambozvifungawo here pamusoro paishe wedu Jesu Kristu kuti sei akauya ari muFarisi, iye muFarisi achitora zvomurau waMwari nezvetsika dzamadzibaba? Ko, sei asina kuuya ari muSadhusi? Aiwa, hama vadiwa, ina handisi kuzokupindurai mubvunzo iwowo nhasi uno, asi ndikuda kuti muzvifungewo. Zvine chekuita nesimba randiri kutaura nhasi uno, asi musanyanyofunga zvenyu. Ndichakupai zvimwewo zvandichataura pamusoro pesimba rinofanirwa kurakidza kuzvidzora nemiganhu. Munoziva kuti nyangwe une simba, simba roumwari harifanirwa kushandiswa sesimba renyika. Wakadaro wavengana naMwari, watora zvake wakuzvishandisa pane zvakaipa. Rangarirai Ishe wedu Jesu Kristu. Wakanga uri muprista akakwana, ane ruzivo rwomurau waMwari, asi nyangwe akanga ane simba guru. Panguva yekuedzwa kwake nokutambudzika kwake zvichizosvika pakuroverwa pamuchinjikwa nokufa, haana kushandisa simba iroro,
Nyangwe paakamuka haana kuti aiwa yangu yekudzosera manje, regedza ndimbonorikita vaprista vari mutemberi avo, ndimborikita vafarisi nokuda kwekuonererwa kwavaiita ndisati ndafa, kana kuti regedza ndinorikita Pirato naHerodhi nokuti masaska. Haana kudaro. Akashandisa simba rake sezvaakanga apuhwa naBaba. Iye aitoziva kuti ndine simba pamusoro pevanhu ava vari kunditambudza, but akazvininipisa akazvidzora kuti kuda kwaBaba kuitike. Mirau yaMwari, shoko raMwari ndo rakava boundary yezvinhu zvaanokwanisa kuita nezvaasingakwanisi kuita. Nyangwe akakumbira mumunda, zvichida dai vakati haiwa ndafunga futi chimbotanga wambovarikita pamwe aivarikita, asi hazvina kunzwara. Zvakatongonzi ngirozi dzakauya dzikamusimbisa dzikati, ona watosvika kumagumo, zvavakutsvaga izvi hazvisina basa izvi, chingoita zviri kudiwa naMwari ukunde, umambo ndehwako, chauroda kumbonetserana nevanhu ava vachiko. Ndipo pane daka rangu navaapostora vemazuva ano, vafundisi, varidzi vemakereke, varidzi vemasangano, masowe nezvimwe zvinhu, vose vane chekuita nekubata ushe pamakereke napashoko raMwari, kuti vanotambudzana navanhu, zvinhu zvavo havaitire umambo hwokudenga, ndekuswera vakati sona navanhu. Muri kupanzwa? Zvino imi zvamuri vadzidzi vavo, munoshuwira here kuti dai makanga muri maapostora aya, vaprofita ava, madzibaba aya, kuti mugobatawo vamwe venyu saizvozvo? Rakidzai umwari hwenyu nokuona nokunzwa zvavanoita, asi musingazviite imi pachenyu, nekuti zvavanoita zvakaipa. Asi kana pachiuya pashoko raMwari, dzidzirai kuva nenzeve dzinonzwa nokugamuchira, nomwoyo unogamuchira shoko raMwari kuti muriite. Munofanirwa kuziva miganho, achizi chinhu chose chinobuda mushoko mumuromo womuapostora kana madzibaba kana muprofita kana mufundisa kana muprista kana mumwe wevakuru vekereke, chakanaka chinozvokuita noumwari. Nekuti dai zvakanga zvirizvo, dai pakanga pasina chinhu chinonzi false doctrine, dai pasina chinhu chinonzi kurashika. Asi magwaro aripo kuti atsigire zvavanotaura. Naizvozvo kana vatitaurira, isu tofunga nemurangariro wedu kuti chii chatinoziva pamusoro peshoko ravataura. Kana pane ka-element of doubt, toenda tonotarisa futi pamagwaro kuti tinyatsoonera kuti izvi zvavataura izvi ndizvo here. Kana zvabuda zvisina kunaka, shoko dzimwe nguva kana richitaurwa rinobuda riri kubata pane shoko raMwari, asi rakarasika, zvokuti wakaregedza kunyatsoritarisa newewo unorashika. Imi makaitwa vatungamiri naIshe wedu Jesu Kristu, nekuti makatenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu, makapuhwa simba rokunzi vanakomana vaMwari. Naizvozvo muri veumambo. Hatidi kuti mutodze kubata kuri kuita vanhu ava. Tiri kuda chechi yakasanduka, ino muitiro wakasanduka, usiri hwoudyire, asi hwokushumira Mwari. Hama dzangu, yatipinde mumaropafadzo. Makakomborerwa imi Baba wedu, Mwari ariko kudenga, muridzi wezvinhu zvose. Imi makatiyeresa nekutitsvenesa nemirayiro yenyu yamakatipa, uyezve makatirayira pamusoro pekuverengwa kweOmer.
nhasi izuva reSere muvhiki nevhiki nezuva rimwe rokuverengwa kweOmer. Uyai tiende kuna Johani wakare chapter 8 verse 7 kusvika pa11. Tiri kutaura pamusoro pekuzvibata, kuzvidzora nekugara uri mukati memabhaundari. Munhu anokutsiura ndewako. Ishe wedu Jesu Kristu pane paakatsiura vanhu vasingateerere matsi dzine misoro yakagomara, vakateerera, vakatya Mwari, vakaregedza kuita zvakaipa zvavakanga vachida kuita. Zvino imi musafunge kuti zvamunoona vafundisi venyu vachidaro vachingoita nemiwo munokwanisa kuzviita. Hamuzive pavanozvidzorera, asi ndinoziva kuti vane mhaka nokuti vanozvirakidza zvinhu zvakadai zvakaipa pamberi penyu. Imi munozviona, munozvinzwa kuti vari kuzviita zvichipupurwa navamwe vanhu, nyangwe musina basa nazvo. Pamusoro pemukadzi wakabatwa achifeva achiitwa upombwe paJohani 8. Zvikanzi pavakauya naye kwaari, Jesu akakotama akatanga kunyora pasi nomunwe wake. Akazviita izvi vatomupa mhosva, vataura mhosva yomukadzi uyu pamberi pake, vachida kuti iye atonge. Vhesi 7 yakati, vakati varamba vachimubvunza, akatwasuka akati kwavari, kana pane asina chivi pakati penyu, ngaave iye wokutanga kupotsera dombo kwaari. Akakotamazve akanyora pasi. Vakati vanzwa izvi vose vakatanga kubva vachiita mumwe, kutanga vakuru kusvikira Jesu asara oga, uye mukadzi achakangomirapo. Jesu akatwasuka akati kwaari, mai, varipiko vaya vanga vachikupomerai mhosva? Hapana akutongai here? Iye akati, hapana Ishe. Jesu akati, neniwo handikupi mhosva. Zvino chienda uye usiye upenyu hwako hwechivi. Amen. Kana muchinzwa inzwi rapedzisira kubuda riri pavhesi 11, siya upenyu hwako hwechivi, zvinoreve chiko? Vanhu imimi makatendeuka, kwete mukadzi wokufeva. Kutendeuka kwako kunoreve chiko? Kugamuchira Jesu kwako kunoreve chiko? Kana makanzwa mhombwe iyi ichiudzwa manzwi aya, kana mhombwe yakaudzwa, imi zvivi zvenyu hatizvizive, asi manzwi aya akataurwa naIshe wedu Jesu Kristu, akati, neni handikupe mhosva, zvinochienda uye usiye upenyu hwako hwechivi, zvinorevei kwamuri? Takapuhwa simba rekunzi vanakomana vaMwari. Zvino ngatiregerei kurasha simba ratakapuhwa tichida kutevedzana namasimba apanyika, nekuti hatingambofa takazvikwanisa zvapanyika izvi. Zvine vakuru vazvo vanobata zvinhu zvinonyangadza. Kana mazvipira kuti munoda kuenda nenzira iyo, munobatawo zvavanoita izvi. Moziva kuti kwenyuko kwamaizofunga kuzopinda nesuo rendarama, zvinenge zvapfigwa izvi. Makuziva kwokuenda. Muri kunzwa? Asi handipo panewe kuzvidzora nokuziva muganhu. Chandinoda kutaura chakaitwa navarume ava vakanga vauya nomukadzi uyu vachimupa mhosva. Pavakanzwa tsiuro yaIshe wedu Jesu Kristu, vakateerera. Havana kuendera mberi nechirongwa chavo chekuda kuita sei?
chekuramba vachipa mukadzi uyu mhosva. Mukadzi akanga ane mhosva asiwo vakatendeuka. Zvikanzi vakuru vavo ndivo vakatanga. Zvireva kuti mamwe mapenzi esaya dai asina kuona vakuru vachitendeuka, angadai asina kutendeuka, dai akaramba achiita nharo akatema mukadzi uyu kusvikira afa. Zvino munofunga kuti dai vakamutema vaizoregererwa here? Mupangwarire ipapo, ndo pandambotaura paye kuti hamuzive panotendeuka vakuru venyu, imi muchitevedzera nokuda zvavanoita. Zvida vanotendeuka mazuva ose. Zvangu handitende kuti vanotendeuka zvangu inini, asi ndinini kukana vachitendeuka vanhu vaMwari ndinei nazvo. Muri kuvanzwa? Zivai miganho yenyu. Kana wanzwa paunotsurwa pamusoro pechinhu chakaipa, muKristu dzoka uzive kuti uri mwana woumambo, kwaunoti unobhilonga uku, kwaunoti ndekwako uku. Uri mwanakomana waMwari, uri mwanasikana waMwari. Tongoti uri mudiwa waisha wedu Jesu Kristu. Kana uchiti you belong there, ziva pekudzokera, ziva pekurasha chakaipa chako, ziva pekutendeuka, ziva miganho. Zvinonzi akutsiura ndewako. Usaramba uchita nebwoni uchiti iwe haunzwaro, zvavafunga nhasi kuita ndizvozvo. Usazvifananidze nemabura ngoma anenge achikutungamirira aya. Anotaura zvaanoda, anoita zvaanoda. Iwe kunzi mwanakomana waMwari, ziva kuti simba rako rine miganho, unofanirwa kuzvidzora. Izvozvo pachazvo zvinotaura kuda nokutya Mwari. Ndokupai mumwe mufananidzo une miganho nekuzvidzora pane simba rako. Atende kumufananidzo womuSamaria akanaka. Ndinongofunga kuti imi munochiziva, handisi kuzoiverenga, ndinongofunga kuti munochiziva chidzidzo ichi. Zvikanzi muprista nomuRevhi vakapfuura pane munhu akanga akuvadzwa namatsotsi. Asi muSamaria aibva kwaaibva akasvikoona munhu akarara apa, aya akanga isiri hama yake, akati regedza ndimubatsire munhu uyu. Zvikanzi akabuditsa kubva muhomwe make kuti abatsire munhu uyu kuti apone. Muri kuzvinzwa? Asi muprista nomuRevhi vakasiya zvakadaro. Havana kutongofungawo kuti aiwa atiende tinobatsira munhu. Kana zvazonzi pari kudiwa mari tozoenda kukereke kana kutemberi, tonoti akomana takabatsira munhu, zvinoti kwakudiwa kuripa mari yacho. Vaitofunga kuti vakadaro vanenge vachitoshoteswa mari inozogovanwa pakati pavaprista navaRevhi. Hazvisi kuitika mumakereke enyu amuri here? Pamunoona in injustice, mungotarisa zvenyu kusaidi. Makaziva kuti pane injustice iri kuitwa navatungamiri venyu, motarisa kusaidi. Makanzwa kuti pane injustice, motarisa kusaidi. Imi navakuru venyu maita huipi, hamusisiri vanhu veumambo hwokudenga. Makurakidza humwe umambo hwepasi pano. Mugove kuna Mwari hakuchina, nekuti kuna Mwari kune kutsiurana nekudzorana nekuzivisana miganho. Musambofa makafunga kuti makadzingwa musinagogo munofa, makadzingwa mukereke munofa. Hamufe,
mungatozoita upenyu hwakatonakisa kupfuura upenyu hwamanga munahwo muri mukereke imo. Nekuti kana makafunga kuti kereke munoda kereke kupfuura Mwari, kereke iyeyo ichagara ichikushandisai. Asi makada Mwari kupfuura kereke, muchaitirwa zvakanaka naMwari. Kereke yakafanana nechipatara. Munhu anoenda achirwara ikoko, paanenge anani haarambe akagara imomo, anodzokera kumba kwake. Muri kuzvinzwa? Kukereke muri kuenda kunorapwa. Kana mava nani modzokera kumba. Asi chizivai kuti munofanirwa kugara mune hutano hwakanaka. Hutano hwakanaka hunowanikwa mushoko raMwari. Hunowanikwa pakuramba muchipenengura, kuverenga, kuteerera zviri kutaura Mwari, nokuedza nepose kuita zviri kutaurwa naMwari. Ndiko kuda Mwari. Muri kupanzwa ka? Edzaiwo muchikumbira kunzwisisa mushoko raMwari. Makambonzwa imi chirevo chekuti Rome was not built in a day. Zvokwadi, Roma haina kuvakwa nezuva rimwe chete. Hakusi kururama kumwe chete kunoita kuti upinde denga. Kururama kwako kunofanirwa kuyerera semvura. Asi sezvo muri vanhu vanoda zvichena, ndoti kururama kwenyu ngakuyerere semukaka. Josefa weArimathea, Luka 23 verse 50 to 56. naNikodimasi. paNikodimasi ndichiri kupaziva here? Paakaenda akanoti, Jesu paaida kutongwa akati, ko isu hatingatange tanzwa here tisati tatonga? Hatitange tanzwa nyaya here pane munhu anenge apuhwa mhosva? Muri kunzwa? Vose ava vakanga vari maprista namafarisi. Josefa ndiye vakandokumbira mutumbi waishe wedu Jesu Kristu kuti anouviga. Zvichidai zvadzisa zvake chimwe chirevo chakanga chataurwa naishe wedu Jesu Kristu, dai pasina mamwe mashoko akazobuda ipapo. Akubuda ari kune dzimwe nzvimbo. Tingati akanga asingazadzikise here mashoko airehwa naishe wedu Jesu Kristu pavaituka vana vemafarisi vaiuraya maprofita akare. Asi tinotoziva kuti akatoita nechi? Nomwoyo wakanaka. Wakazvitsaura kune vakanga vachiita zvakaipa, sezvakangoitawo Nikodhimo. Vakanga vari vaprista, vakanga vari vanhu vanotoremekedzwa pakati pavaprista, asi vakazvitsaura pakanga pakuita vamwe vavo zvakaipa. Vakati zviri nani kuti imi mutidzinge zvedu, tisave vaprista, tisave kana vanhu vanozivikanwa kunzi vanopinda musinagoge kana mutemberi. Pamusoro pechinhu ichi, nekuti apa maita chinhu chakaipa. Muri kupanzwa? Isu hatirambe takabatira pazvinhu zvakavakwa namaoko avanhu apasi pano. Kukura kwako kunoonekwa nenhamo dzako dzaunopindana nadzo pakutsungairira, kushingirira kuda Mwari. Hapana zvakambonyorwa zvichinzi mutserendende kuda Mwari. Unofanirwa kutomboedzwa uchionekwa kuti wakashinga here. Makambonzwawo pamusoro pemunhu akanga aponeswa naishe wedu Jesu Kristu? Tinoponeswa nani isusu? Tinoponeswa naishe wedu Jesu Kristu? Tinoponeswa navafundisi here? Tinoponeswa namaapostora here? Vanenge vachingoitawo basa raMwari hantu?
Zvino makamboenda here pana John 9 verse 18 to 27. Ndanga ndichidisa kuiverenga iyoyo, ndiiverengei. Yakati kurei, asi pane chidzidzo chakanaka ipapo. Zvikanzi vakauyisa murume uya aimbova bofu kuvaFarisi. Zvino zuva iro rakakanyiwa dope rikazorwa pameso omurume uyu naJesu, raiva zuva reSabata. Naizvozvo vaFarisi vakamubvunzawo kuti akasvinudzwa sei. Murume uya akapindura akati, azora dope pameso angu uye ndikandoshamba, zvino ndava kuona. Vamwe vaFarisi vakati, murume uyu haabvi kuna Mwari nokuti haachengeti Sabata. Nanhasi muchiri kunetserana pamusoro pemazuva nda. Sabata this, Sunday this, Friday this, muchitadza kutandana nenyaya yokuponeswa kwavanhu, muchitadza kutandana nenyaya yeumwari, padzine pekuti mutsvage nzira dzekuti mosimbaradza sei umwari hwenyu neshamwari dzenyu dzinopinda Sunday kana Saturday kana Friday. Muri kusarudza daka, izvo zvinobvisa mweya waMwari pamuri, makungosara makungoitirana noizi dzamagwaro. Asi vamwe vakati, ko mutadzi angaita zviratidzo zvakadai seiko? Nokudaro vakabva vapesana. Muri kunzwa? Vafundisi vakupesana pachavo, nekuti zvinozikanwa kunzi Mwari anoteerera munhu akarurama, haateereri mutadzi. Saka kana uyu aisvinudza meso ebofu, chinhu chinoshamisa chikuru chakadaro, akanzi angabva kuna Satani here? Zvichida mukati mavaprofita venyu ava zvaakuitika zvishamiso zvakadaro izvozvo izvo. Asi nemazuva aya zvakanga zvisiri komoni panyika yeIsraeri. Verse 17 tikupedzisira paverse 27. Pakupedzisira vakadzokerazve kumurume uya akaberekwa ari bofu vakati, ko iwe unoti kudini naye sezvo akasvinudza meso ako? Murume uya akapindura akati, muprofita. Kunyange zvakadaro vaJudha havana kubvuma kuti akanga ari bofu uye kuti akanga asvinudzwa meso ake kusvikira vadana vabereki vake. Zvikanzi vakadana vabereki vake pavakabvunzwa kunzi mwana wenyu aona seiko? Zvikanzi hatizivi, asi tinoziva kuti akazvarwa ari bofu. Zvikanzi pavakaramba vachibvunzwa vakafunga kuti tingadzingwe musinagogo. Saka vakaisa mhosva yacho pana mwana wavo, panze pekuti vafare kuti mwana avhurwa meso. Havana kuda kureverera munhu avhura meso emwana, havana kuda kureverera Ishe wedu Jesu Kristu. Vakati isu tingadzingwe musinagogo, iwe wakanga uri bofu zvako, dai waramba uri bofu pane kuti isu tidzingwe musinagogo. Vatendi munofanirwa kudzidza maboundary. Havasi vose vanoti Mwari vanotaura zvokwadi mukati memakereke enyu. Zivai maboundary, ivai nesimba, iroro simba riripo kuti utaure kune mumwe wako kuti apa maresva mungadai madai, apa maita chakaipa, tendeukai kuna Mwari. Verse 20, vabereki vakati, tinoziva kuti ndiye mwanakomana wedu uye tinoziva kuti akaberekwa ari bofu, asi kuti ari kuona sei nhasi kana kuti ndiani asvinudza meso ake isu hatizivi. Mubvunzei akura, achazvidavirira oga. Vabereki vake vakataura izvi nokuti vaitya vaJudha, nokuti vaJudha vakanga vatotenderana kuti ani naani anenge angopupura kuti Jesu ndiye Kristu aizofanira kubudiswa musinagogo. Ndokusaka vabereki vake vakati, akura, mubvunzei iye. Vakadanazve murume uya akambenga ari bofu kechipiri, vakati kwaari, ipa mbiri kuna Mwari. Wakanzwa mashoko iwawo ataurwa navaJudha, woziva kuti une mhosva iwewe, varida kudimbura musoro wako. Zvikanzi ipa mbiri kuna Mwari, isu tinoziva kuti murume uyu mutadzi. Akapindura akati, kana ari mutadzi kana asiri, ina handizvizivi. Ndinoziva chinhu chimwe chete, ndakanga ndiri bofu, asi zvino ndoona.
Ipapo vakamubvunza vakati, akaiteiko kwauri? Akasvinudza meso ako seiko? Akapindura akati, ndangurira kuudzai asi hamuna kuteerera. Munodireiko kuzvinzwazve? Munoda kuva vadzidzi vakewo here? Nyaya iyo haina kuzopera zvakanaka. Akapedzisira adzingwa chete musinagoge. Asi chionai zvakaita murume akanga ari bofu. Kureverera kwaakaita Ishe wedu Jesu Kristu, akataura akamira pashoko rero rekuti uyu munhu muprofita. Zvekuti anotadza here kana kuti haatadza handizviziva, asi munhu muprofita. Hatisatambozvinzwa kuti pane munhu akanga ari bofu akambosvinudzwa. Mashoko akatadza kutaurwa navabereki vake vaiona nguva yese asi vari mapofu. Vaitongopinda mukereke nemumasinagoge sezvamaita imi, muchifamba netsoka dzenyu netukumbo twenyu muchienda kune chechi, asi muri mapofu. Masvika sei kuchechi ikoko hamuzive, mauyirei hamuzive, muri kuenda kupi hamuzive, muri mapofu. Ngationei, ngative nemweya wokuona, ngative nesimba ratakavimbiswa naIshe wedu Jesu Kristu kuti tinaro, tisanyengedzere Mwari nokuswera tichizadza machechi nekudziisa mabhenji emumachechi pasina chatiri kunzwa kana kuitira Mwari. Ndingadai ndataura mamwe mashoko akati wandei pamusoro pei. Redza ndipe mufananidzo iwowo wokupedzisira, the parable of the wheat and the tares. Redza ndiutsvage ndikuverengerei. Ndiwo mufananidzo unonzi weMasawi. Endai pana Mateu 13 kubva pavhesi 24. Zvikanzi Jesu akavaudza mumwe mufananidzo achiti, umambo hwokudenga hunofananidzwa nomunhu akakusha mbeu yakanaka mumunda make. Amen. Rangariraiwo kuti pazuva renomwe ndakataura kuti imi muri vakushi nokuda kwani kwaIshe wedu Jesu Kristu. Mava vakushi. Asi hatibvei zvedu pane izvozvo, ngatitaure pane zvanhasi. Umambo hwokudenga hunofananidzwa nomunhu akakusha mbeu yakanaka mumunda make, asi munhu wose avete, muvengi wake akauya akakusha sawi pakati pegorosi, ndokubva aenda. Asi kuzoti gorosi ramera rikatumbuka, ipapo sawi rakaonekwawo. Varanda vomuridzi womunda vakauya kwaari vakasvikoti, Ishe, hamuna kukusha mbeu yakanaka mumunda menyu here? Ko, zvino sawi rakazobvepi? Akavapindura achiti, muvengi ndiye akaita izvi. Varanda vakamubvunza vakati, munoda kuti tiende kunoridzura here? Akapindura akati, kwete, nokuti paya pamunodzura sawi mungazodzura pamwe chete nezviyo. Rega zvikurirane pamwe chete, tozozviona pakukohwa. Panguva iyo ndinozoudza vakohwi kuti, tangai kuunganidza sawi murisunge muzvisote, zvichazopiswa. Mushure mozounganidza gorosi mugoriisa mudura rangu. Amen. Amen. Muri kupanzwa? Pakanaka. Pane mifananidzo miviri pashoko rimwe chete. Pane mufananidzo wemwoyo wemunhu, pane mufananidzo wevanhu navanhu. Muri kupanzwa? Munhu tine zvitadzo. Hapana munhu asingatadzi, asi pakushingirira kwedu zvichida zvakarurama zvinoramba zvichiwanda, kusvikira zvakaipa zvaazvishoma. Hapana munhu asingatadzi, munozviziva. Asi pane kumwe kutadza kunonzi naMwari uku kunofanirwa kunge kuripo. Ndosaka maiona pane mipiro yaiitwa kutemberi, yakanga isiriyo kutadza chaiko, zvakaita sokuponda, kwete. Yakanga ingori kutadza kuya kwekuti unoitawo nemistake, unoita nokukanganwa, zvisiri zvinhu zvakanyanya kudzama. Zvinhu zvakanyanya kudzama wakatadza unenge waita nebhoni. Kana wadaro wakafanira kudzurwa pakati pavakarurama, vanoedza kuzvidzora, vanoziva miganhu yaMwari.
Shandisai simba ramakapuwa naMwari kuti muzive miganhu nekuzvidzora. Rerekeresai mwoyo yenyu ngairerekere pane kuzvidzora nekumiganhu yaMwari. Mufananidzo wepiri ndiwo wemunhu ndamukupa here. Wemunhu nemunhu ndiwo wekuti mukereke mamunenge murimo kune vamwe vanotadza. Naizvozvo tinofanirwa kudzorana. Isu hatifanirwa kutonga nekuti isusu takatoitirwawo nyasha. Muri kuzvinzwa? Takatoitirwa nyasha, takatoponeswa kubva mukutadza. Dai vanhu vairangarira zvivi zvedu, mati taigarisana here? Dai kuna Mwari kune kurangarirwa kwezvivi, tainzi vanakomana vaMwari here? Taipuhwa simba here rekunzi vanakomana vaMwari? Sokukanganwira kunoita baba vatadzi, nesu ngatikanganwirei vanhu vatinavo mukati mekereke. Ngativanzwire nyasha, tivadzore pavanenge vakuda kukanganisa, tivadzore pavanenge vakupindwa nemweya wekwavakabva. Nokuti hazvizi nyore, tose takatindivadzwa nenyika, tinotoda kupota tichidzorana. Naizvozvo kana waona mumwe wako akutadza, womudzora. Kana akaramba achiita chivi, moendawo munotsvaga rubatsiro kuno mumwe akati kurirei mbishana kupfuura imi mukati mekereke iyo, nekuti vakapuhwa zvipozisheni zvapanyika zvavo kunzi vakuru kupfuura vamwe. Saka tinongoenda kwavari. Kana zvanetsa, moenda kumusoro kukereke. Basa nderekuda kubatsira munhu aita sei? Arashika. Harizi basa renyu rekuti mupote muchiti vanhu ngavabudiswe mukereke. Ndipo pari kunzi regerai zvikurirana. Harizi basa renyu rekuti vanhu ngavabudiswe mukereke. Nyange Pauro zvake akazvitaura izvozvo. Asi hachizicho chinangwa chenyu chekuti munhu anenge atadza abudiswe mukereke. Sei muchida kuchengetedza zita rekereke kupfuura umwari hwenyu? Zvikanzi nekuti angazonyangadza kereke, angazonyangadza zita rekereke. Zvokwadi, handika murimo mukereke imomo kuti mupinde. Pane nguva yekubuda, muchangobudawo sezvaachaita iye. Hamusirimo kuti mugare nguva yose. Asi zvino makazviita imi kuti kereke yava muridzi wenyu. Pane dambudziko. Namatambudziko akadai munopota muchisangana nawo. Hama wadiwa, regedzai tiregedze kurebesa. Regedza ndingoti ga. Asi nofunga zvandakupa izvi, zvinenge zvakwana. Tongogumisa nyaya iyoyo yerudo musimba, simba nekuzvidzora nemiganhu pano. Mova nesvondo yakanaka. Mwari akuropafadzei.